Madoka chere mabuja akanakidza tauyano nhau dzokudya kwanyasi konzewe. Riri zuva rochina mumwedzi uno waZvita. Ipapa munhoroondo yenyika yedu zvinorwadza kurangarira makore 15 kubva pambopambiwa Justina Mukoko akakubiwa nokuitiwa zvese zvese nevakuru vehurumende pakaita kunyangara. Kaiti kunyepa zviri munhau dzanyasi. Tshabangu agoenda padandemutande raBulletin naMhlanga paHeart and Soul TV akagozvitanika pachena kutoti iye nowari kumutungamirawo wari kumutsigira nokumupa mari waribeka nachibodzi chavari kuziwa agoburika pachena kutoti zvinhu zvaari kuita paribe chisvinu paribe pokare zvisvinu zvaagoreketa kuti mbanani chaiwo vanhu waainawo iye zvaari kuti ndiye mabharani mukuru webato roCCC. Akaita kuzvitanika apa Bulletin naMhlanga akaramba akaita kudzvanya kuita kuramba akaita kumudzipinura chaiko chaiko achibvunza zvisvinu kusvikira Tshabangu akudikitira zvekutosaya kana unondoona iwe. Asi tiri kutenda kuti zvakaitika kudando kuti azvitanike pachena. Iyo mutsepwede yaTshabangu pokare yaita kuti waMnangagwa wagodanidzira kuti kuno dzimwe sarudzo dzovamiriri mudare paramende wanoita watanhatu zuva rochitatu mumwedzi wakukadzi wegore riri kuuya wakabuditsiwa pekupedzisira waya Gift Ostalos Siziba Stephen Chatiza Willard Madzimbamuto Admo Chiwero Mutasa Oliver Mutasa pabodzi pona Amos Chibaya. Ndakaitione kuti zvinopera zvakaita sei ipapa, asi kuziya kwedu aiwa vanhu vari kurekerera bava nhunzva dzakadari. Tshabangu agotoburika pachena ipapa ari kuzama kuita zvese kuti arambidze bato roCCC kuita bato roCCC. Ipapa agotoreketa kutoti achiburikidza nemagweta ache kumatarotsi mhosva nyaya yache iya yokuda kuti MP nomakanzura aakabisa mudare paramende wari kugopinda kwabva kwatanikiwa pachena kutoti iye agobhadharira wacho waakati ndo bato rache nomari dzache kuti mari dzobato ndo dzakawabhadharira. Saka dare rati ngavabenhuke mangwana nyaya yawo imvike. Charamba takaringa hedu kwainenge ichienda ipapa. Paagoita kureketa kwache kuTshabangu agoreketa kutoti Hwende ndiye mumwe wanhu wari pahwendefa rache. Ndikaitione kuti zvinopera zvakaita sei ipapo. Peno kunyepa peno ichokwadi ticharamba hedu takanoringa kwazvinenge zvichienda zvokuti ndokupi tinenge tichizokunyepai. Bato roCCC nozuro kusanganisira nomugoera nanyasi araramba richingovhiringana nayo mapurisa ohurumende anga achirambidza marally yawo kuti aitiwe. Bato roCCC waakagara watopuwa mvumo kare nevemapurisa mabodziwo, asi hwendo huno mapurisa akutanda unomukira kuti aiwa tiri kukubvumira wobva uya wokomba nzvimbo dzacho nokudidi zvinorira kurwadza. Kumwe dzimwe nzvimbo wazoenderera mberi kuita hawo marally, asi dzimwe nzvimbo aiwa zvarita kutonzi aiwa zviri kuoneka munondoona vanhu ZANU-PF vauya kuti tinoda kutamba bhora, toda kuita chino nochino, muitiro wakadarika. Aiwa rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Iwo mapurisa vagototi vanhu ngavangomira wamire wambwe nokuona patinenge tapedza kuita kuferefeta kwedu panyaya yokupambiwa nokukubiwa nokuurayiwa kwaBhishopu Tafumanei Masaya. Kwai papapa kupondiwa kwawo Bhishopu Masayaku kwai aiwa kwakandoitika iri nyaya yekuti wakapondiwa iribe kana chimwe chinhu chiripo kana zvematengero enyika kana zvei. Wendo hunoka ndakaitione kuti zvinenge zvinyatsoita sei. Wano muyembe wanhu wavo ticharamba takaringa hedu. Wairiwo masiya iwo waendesewa kudarotsi mhosva ipapa nonyaya yekuti wagoba
kubira vanhu mafoni zvinoita kunyadzisa hino kuti ichapera sei, ticharamba hedu takaringa apa. Zvinonzi kwai wagoita basa rokubira vanhu vavo nekuti mudzimai womubiyawo akanga aita tsaona nomumwe, unobva waona kuti zvakaita kuoma chaiko. Womapurisa wagotoreketa kuti kune mumwe mubiyawo mukuru chief superintendent Gavin tachiona kwai wapfa wana makore 50 noribodzi. Inga zvakanaka, rekai tione kwazvinoperera. waMhlanga rwanyasi wasangana nomutungamiri wenyika yeMozambique Filipe Nyusi auya kumusangano hoedzi. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa, kana kuti wareketei tiribe kunyepiwa, asi ticharamba hedu takandoringa, tinenge tichizokunyepaipo zvinenge zvichiitikapo. Kwai kuno uri muairi wagobira kambaniyo Hwange Electricity Supply Company HESCO mari inoita mabhiriyoni emari yomunyika mairi chaiwo. Kwai wairi wandifungisai ngorima pokare naTrust Shon charinga iri kwainoperera kuti ndokupi kana kuti zvinenge zvichitekaira sei, tichizokunyepai. Payasi jamba kureketa kuno atadza kujamba dariro dzimhosva, jere ranenge ratoringana naye nokutoti agonzi ipapa abatirwa nomhosva, wachazobenuka pakati pazvitapa kuenda kopuwa mutongo. Chakunyepai kuti anenge azopuwa mutongo urudzii. Mhosva yaabatiwa nayo njokuponda More Blessing Ali. Taakutobvumiwa ipapa kuti mhondi inonzi Pius Jamba. Rekai tione kuti zvinonga zvipera sei, toramba takaringa chikunyepai. Apa wakuru womuSouth Africa unoringana nezvekutekaidziwa kwevanhu vari kupinda pamazambuko hwebodha management authority waagoreketayo kutoti wagoboya wapwere wanoita 443 mumabhazi anosvika 42. Yei kureketa kuti bhazi ribodzi ringe rino vanhu 10 wari wapwere wasina kana munhu ari kutekaira nawo, unobva watoona ipapa kutoti zvakaoma. Asi rekai tione kuti zvinopera sei, tikundoimba kuti zvinoita zviri nani, charamba takaringa hedu. waMthuli kureketa kuno waagotovhundutsa vanhu aidi vari kuita zvinogara zvakadandoiwa biyedu. Ipapa wakatoteya kutoti wachagotengesa nhandare 3 dzondege, maairport pachirungu. Pokare wari kuda kutoti iudzo huku dzamunochengeta mudzimba dzenyu dziya, wari kuda mari yacho kuti iuye. Pokare kwai vanhu vanozviitira wega nevanozvitengesera vanodini, wada kutosviniwa ipapapa. Hino kuti mbana achasara wendo huno, asi maitira waMthuli aya achakonzeresa kuti wagwechete. Chikwata choDynamos ndo chakakunda mutambo yochibuku Super Cup. Tiri kuti makorokoto. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa bato roANC rakakachamara wazhinji papa, wakatokanuka chaiko wachimbwa nyaya yacho kuti wehofisi yasheriff anouya kotora zvinhu kana matadza kubhadhara zviya, iye kwai wagorambidziwa kwepinda muhofisi yoANC paLutuli House nokuti wanga wada kutora zvinhu kuti waende kotengesa wakone kugobhadhara zvikwereti zvoda kubhadharwa zvinopfuura mamiliyoni 100 omari yomuSouth Africa. Rekai tione kuti wanoipedza sei iyoyi. Imwe nyaya iri kutorwadza kuUK wachinja maitiro kureketa kuno, kwaiwo Red Cross tichakudai izvezvi kwai tiri kubvumira bauti muchiunze mhuri dzenyu. Ipapa Red Cross wakundogara wakatoda kudando, kwakutoda kuenda mabhachura kando havari kuda. Vanhu vanomhuri zvinokoneka izvi. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wareketapo kare wakatoti mari yakubhadharwa vanhu kumabasa inofanira kutandira pazviuru zvemapondo kuBritaniyo 30 nosere 38,000 pounds pachirungu.
tinenge tichiona kuti zvinopera sei. Kwai vanenge vachiuya kuita urendo nevamwe vari kuuya kogara NHS yokurapiwa kwavanhu iya kwai yakutoda kupfuura churu chibodzi. Odo apawo vanhu vanga vari kupa matsamba wamasiwo SI tiri kufara kuti zvino kunaka kwazvaita ipapa kwai vanenge vachionekwa kuti vari kutekedza sei zvinhu novanhu vanoisiwa komisheni iripo inoringa nezvemakare worker. Ticharamba takaringa hedu kuti inenge ichipera seiko. Apawo kwaizvezvi vanenge vachida mari, vanenge vachida kuuya somhuri kuBritain wakufanira kuti waratidze kuti wane mari inoita zviuru 30 hede. Mabi angu kuita kutaiwa kakurambidza chaiko kuti havari kuzvidaba izvozvo kuti tiende ikweyo. Ticharamba zvedu takaringa kwainenge ichienda. Guinea Bissau yagoreketai kutoti kuno vanhu vakazama kutora masimba zvisiri pamutemo nopfuti, asi kwai wakadzomiwa wese wakazvitadza. Kaitoonekwa zvinoperera. United Nations ipapa yareketa mureketo wakasimba wokureketa kutoti waIsraeri zvavari kuita kuPalestine zvisvinuba ende watorimo imomo zvisiri pamutemo. Warume kaitoonekwa inoenda nyaya yacho kuti inopererepi. Wokwedu Kalisto pasuwa kwaizvezvizvi ari bekusuwa nokuti ahwina kochi 5 kakatedzana mutambo yomukombe yokuMalawi. Kuti makorokoto tiri papo zvedu mabuja isusu rekai tigumire pano, asi tiri kufara tokunyepai kuti iyo Manchester City kwaiya gonzi no Football Association yokuBritain ikoko wakatadza kuti vanhu watambi wavo watetekere zvakareketiwa nomuzvinapembe kunoti akutowapa mhosva. Rekai tione kuti vanoita sei ipapa. Tinoramba zvedu takandoringa kwainoperera. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.